Lorraine Guyo ochema nevagari vekuStone Ridge mushure mekunge pachibuda nhau yekuti ambuya vake vapwanyirwawo musha kuStone Ridge uko kwanga kune chiitiko chekupwanyiwa kwedzimba kwaiitwa house demolish vachinzi nzvimbo yavanga vagara iyi ndeyemaChina. Kusangana kwatinoita pano paHarare Networks patinobata nhau dzinenge dzichiitika munyika yedu yeZimbabwe tichiti kana pane vachangosvika pano paHarare Networks ndiwo mukana wekubaya button rakanzi subscribe. Zuva ranhasi tiri kuuya takabata nhau yechiitiko chekuStone Ridge uko in Harare South. After pari kutsanangurwa kunze vanhu vari kubviswa panzvimbo yavari kugara. It's about a 20 hectares piece of land reportedly owned by Chinese nationals. So pari kunzi dzimba dzavo dzese vanhu ava ngavabviswe. Chinova chiri chiitiko chakaitika zvanezuro musi wa2 June 2026 apo pakasara dzimba ava marabos mushure mekunge mabulldozers aparadza zvinhu zvemafamilies including women, children or veterans, mayouth ebato reZANU-PF vakasiyana-siyana vakasiwa vari stranded. Zvaita kuti zvakare Lorraine Guyo anova socialite munyika yeZimbabwe ouya achinyora achizivisa achiti kuremerwa chaiko nhasi mbuya vangu vanorarama here vedu we. Apo akaisa musha ukuratidza kuti musha waparadzwa nekupwanyiwa mushure mekunge paitika mahouse demolish vachinzi havana kugara zviri pamutemo kuStone Ridge. So now iri kutsanangura kunzi Stone Ridge residents left devastated as house are demolished after 7 years of occupation. Vane makore 7 years vari panzvimbo iyi. And zviri kunzi authorities has begun demolish house built inside the RDA Ajuraho in Stone Ridge near the DDF after they are determining the structure encroached on RDA farmland. So pari kutaura kunzi vanhu ava dzimba idzi vane 7 years vapiwa nzvimbo iyi. Ende mukupiwa kwavo kune chekuita neZANU-PF sezvo vakawanda vari kubuda apa vachichema, vari kuchema kuti ko votipwanyira ingawani tiri mayouth ebato reZANU-PF. Families are currently watching their livelihoods being dismantled by crews under a heavy police guarded, claiming that the lack of an prior warning or a formal notice has been robbed them of the chance to seek alternatives. Tensions are boiling over in the areas as the community grips with the sudden efforts of a land auction involving a Chinese national that reportedly dates back to 2017. So now we mukutsanangurwa kwavo vari kunzi vanhu ava vakapapiwa kumashure uko 2017 ende vanga vatoti vari kugara ipapo. So kouyo zvakare vanova maproperty commentator ari kutsanangurawo pamusoro pechiitiko ichi achizivisa achipa maadvice kumahome buyers nekuda kwechiitiko chaitika kuStone Ridge zvakare. Achinyorawo iye achitsanangura achiti iye ane advice kuvanhu vari kutenga dzimba achiti ukatenga imba iri below 17,000 unenge usina chawaita. Imba iyoyo either ine maproblem kumapapers kana kuti watodyirwa mari nevaland baron acho ari kutaurwa eZANU-PF. Apo paanyora achiti iye anonzi Tsamwi anyora achiti I have said this before and I will say it again today. In Harare, if you are buying at least 200 to 300 square meters stand and it is less than 17,000 wavarwa, there are no two ways about something is wrong with the papers of that stand, no matter how convincing the seller is. Secondly, if you are buying a stand in Harare and you are not seeing a tarred road drainage system in place, Wabirwa, the fake developer of that land has not invested any meaningful resources on that land but is asking you for 8,000 as a full payment of that stand. What exactly do you expect to be the end results?
Lastly, if you are building a house in Harare without an approved plan from council, uri kutamba chindege, the possibility of losing is high. We don't build a house without council inspection completing at that stage. From as you go, the law is law. Dzimba hazingomuki dzapwanywa muHarare. Tiri kuwanza mashortcut, don't rush kuti unzi wane stand. Iyo stand yacho chiri chidhura. Keep your money to a genuine developer. Pay your deposit, pay your stand bit by bit. Do mashoko ema expect. So vanhu votaura vachiti zvinhu zvese zvamuri kutaura izvi zviri right, asi idzi dzimba idzi dzekuStone Ridge tingataure zvedu zvimwe nezvimwe, asi kanzeu yacho nehurumende yacho yenyika inofanira kuona kuti vanhu ava vagara nguva yakaita sei. Zviri nani wotanga kuvaudza kuti woita zvinhu zviri pamutemo pane kuti movapwanyira nzvimbo iyoyo moti 20 hectares yese ndiye maChina vauyi vekune dzimwe nyika. Ende tiri kuona kuti South Africa maZimbabwean acho ari kudzingwa, dzimwe nyika ari kubviswa maZimbabwean. Munyika mavo ndo motambura here woita sevanhu vasiri vemuZimbabwe vachipwanyirwa dzimba kudai. Ndizo nhau dzotoya tikabata tichikuzivisai zvizhinji maererano nekupwanyirwa kwemba zvakare yaambuya vaLauren Guyo. Kusangana kwataita zvakare pano paHarare Networks patinouya nenhau dzakasiyana siyana. Ndokutenda nekutsigira kwamaita.